say guys for the people. Nhasi Saturday. So that kana pane munhu ndo-order nhasi Saturday. Ndichiri kunoku. Zviya zvinoda kuti ndigadzirwe zvakafanana nezvinhu zvakaita sezviyo zvoda kukangwa kuno kumusha. Please nechibage mondiudza handiti ka so that tigadzirise apo moredhi yafumaida kutwara baba iyi yekuti mazuru oenda pawo ega madoko oenda pawo ega saka iyi yakaitira nguva chete iri kuno uku guys. Vanhu vazhinji vakanditi Shironi unofanira kumwa tea isina sugar. I'm following every tip you are giving me by internet. But then wangu wako kuti changa ma exercise. Yes, I do as well. Zvokujamba. Yeah. Chika. Sunday. Sakulo ande. Bomo ndo zvedu guys. Imvura yangu yokugeza. Ani mazondo wachanda. Gangu gazarake padi indo mwati tsvuku as usual saka ndabvisa mboza na mhanu kwadasa mukaka kandi ndimunozozwa munoda right oya kudio masagani angajiwa na baba maika ali panapa nhasi vatopedza kutswa zviyo zvanga zvataitwa zviyo idzi nyemba guys. Nyemba idzi dzakatotorwa nevanhu. Nyemba dziri kusadzwa panapa dzese dzakatorwa nevanhu vose. Kune mwana wetu 1 anenge ndomufarira munhu yeye every time paano order from us anoti pekai zvakafanana zvemuroora wangu namai vangu vamwene vake kureva kuti ndofunga ndivatete vanotengera muroora votengera mai votengera muroora the same chavatengera mai vavo vari kubva vatengera muroora wavo. Saka this time because last time takati nzungu zviyo nenyimo kasingareshi ichi munhu anga ane bhaketi rake this time but vasa ndinoda kuti vaendesere kuti nyemba iwo mai vangu unovapa mugomo muroora wangu mupa mugomo saka ndo idzo. Then there is another person akabhadhara ke mugomo. Pane mumwe munhu guys handisi kunyatsoziva kuti ndofanira kutaura zita rake here akabhadhara but I'm assuming kuti akabhadhara nyemba. Munhu uyu haasati adzoka kwandiri please ndisati ataura zita chimbondibatawo bhoza wangu hadi kutaurwa mazita awo kuti ndiani akatenga ndibatewo please nezita raJesu. Assuming uyu yachoni kuti anogona ari iyeye ari kuda chinyemba but handisi kuziva ndiani so nomborowo ndibati bhoza apa pamumwe mugomo wakatopera ndio mumwe munhu wokutanga then apa panofanira kubuda futi mumwe mugomo muviri yevanhu vavo 2 then neiyeye futi munhu iyeyo but handisi kuziva ndiani ndibatewo kautizoti wakaodha nyemba asi wakabhadhara hauna kudzoka kwandiri uchiti chiro ndabhadhara nyemba dziri kutosadzwa dzichipedza dzotoenda musagarawo chichipedza enda musagarawo ndotorekera ndinosiya patinoikira papa zvinhu zvachoni zvinhu zvakaita sana zviyo nechichichi tingoisa ma90 kg ndo zvinoseparata taakumberi then mabagwe ndo zvatiri kuita futi the same kuitira pakufamba pakubata apa pazvinhu zvedu then takuinda ukoko manje saka pataakuinda kunouko amozveno kunokunete zvinonetsa ende futi unokana kuti wazvinotonetsa kwazvino akaita kwanika kama kwazvo baba ari kurudza mabagwe akapurwa ayaya musi aya nani navadumbu handiziva kuti vaende ipapapa saka vanenge vachingononga ndofunga vakuda kutomarudza asi ndoda zvi50 kana ndofunga ndovapromotawo nenew toda zvi50 kana zviviri zvokuti ndikwanise kuwana ofu kumabhirida saka ndikagaisa kana chi50 1 chemabagwe mugomo 3 unogara tano kutenga zvemushopu because zvemushopu hachigari seipapa pachoni tikasiya tatenga zvemushopu zviya zvakatopera ndopapa mboto hazvinyanyi kugara stereki zvisinganyanyi kugara stereki kuderuka bheta tiite zvekuita sei zvokutenga ari echi hazvokuita vamwe vanhu kuti unongotenga kana chi50 kg so inini personally I'm also promoting my parents ndikutenga zvi50 hapina mba alright mambata pamwe uri muzhira inangu ndakutoda kutozogeza kuzotogeza sa apa pane years 90 handiti inini mubva mazondisiro wangu ndongobva ndakagaisa kumabhirida wangu saka vangu 3 ndo munopinda 6 anokwana akwana ndiripo ndekuti ndikaderuka avatonaka ndombobva zvitema apa awana topedza apa ndaita kuti chikamboti bate mhepo saka isusu inini nikuti kusapota
ndokutora 250 vanhu vese vangangotora indisingatoriwe ndofanira kusapota kuisa ruoko rwangu hamozviona so marenzi makadini rambai mchitisapota gwendo rinotakavhiringidzwa norukonye rukonye rwakati vhiringidzwa ndofunga next season kana uri upenyu tichange tichizama kufaita narwo rukonye rwurwu fola ame wemi neningi neimwe wemu yagara ichingoitika ndozviri kuitika right tinotenda saka apa ndo apa vari kurudza izvi zvapapa